Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Salibonani muli Zimbabwe. Muri Zimbabwe. Mina nyungogonyoni. Iri ndinodzi Gogonyoni. Ngiyasiza. Ndinobatsira okuningi kakhulu. Zvakawanda chaizvo. Okunjengokuthi sekudai abagulayo vanorwara abalemvukuzane vane nhukusa ngiyayelapha. Ndinorapa. Njalo lalabana abangela mizi nevasina misha vasina dzimba ndiyabamisela izindlu zabo. Njalo yithi kubaba lo mama abathi kabasela amandla ngasemacansini nana baba nana mai vasisina masimba pamabonde othi noma engabanjwa kazwa lutho ukuthi kana akabatwa anoti handinzwi kufarira. Ikhona imithi yokuvuselela kugogo. Iriko mishonga yatinayo yekumutsidzira vanodanana. Njalo lalabana abangela ngane nevasina vana buyanini kugogo sibonti inkinga ikubaba yini kumbe ikumama. Tinobatsiridza zvekare tichiita tsvagurudzo kuti ane dambudziko ndibaba here kana kuti amai. Abalamasari vane masare siyasika. Tinocheka zvekare Labafulatiselweyo izibeletho nevakatenderedza zvibereko. Lalabana abahlutshwa ngamadlozi nevanonetswa nemashavi vane midzimu isiri kuda kutaura. Abalamadlozi athi wona uyagula kodwa kalikaze liphume. Ane mashavi anovarwarisa kuti azosvika pakubuda. Buyanini kugogo siliyelule. Uyai kuna Gogonyoni tinokwanisa kutaura nawo kuti vataure. Labalamadlozi athi mina sendilesikhathi ngifikelwa kodwa kalikakhulumi. Nevaya vane mashavi ekuti vava nemakore vachingosvikirwa asi risingatauri zvariri kuda. Abanye kwakungukuthi bayabafulatiselwe ngabomdeni. Nevanenge vakafuratidzirwa vanenge vakafuratidzirwa nemadzinza vanhu vakadaro. Lalabana abathi thina sesihluphekile phakathi kweguma lethu. Nevanonetsekana mukati medzinza. Abathi kakusalaleki kulabondufa. Vanoti kune zvikwambo zvinotishungurudza mukati merudzi. Ugogo uyabamba. Gogo vanobata zvekare. Uyabeka lesikonkwane phakathi kweguma. Tinoisa miko mukati memusha ukuthi kungangeni abathakathi njalo. kuti wakaipa asapinda ipapo. Lalabana abathi bona sabaleminyaka sabasebenza kodwa bangaboni imali yabo ukuthi iyangaphi ivela ngaphi. Nevaya vane makore vachishanda asi vasingaoni kukuenda pei dzavashanda. Njalo buyanini kugogo ngililungisele. Uyai kuna Gogonyoni vanopedza zvese izvozvo. Kulabanye abalamabhizinesi lamamayini. Kune vane mabhizinesi nemamayini. Abayabafuna abantu duzane labo imithi eyokubiza abantu. Vanenge vachida mishonga yechaunga yokuti vaunganirwe nevanhu nekutyiwa. Ababuye kugogo ivanikeze. Ngavauye kuna Gogonyoni. Njalo lalabana abathi bona bayagula. Bale mkhuhlane njengabosiki wozana kugogo ngiliyelaphi. Nevaya vane mishuva nezvirwere zvinenge zvanasiki chichi. Labalamasari ngiyasika. Nevane masari tinocheka. Wozanini kugogo. Uyai kuna Gogonyoni. Lalabana abathi bona bafuna imithi elakhi. Nevanoda mishonga elakhi. Le mithi eyokudlisa kumbe ingaba indoda yakho kumbe ingumfazi wakho siyakha uthando phakathi kwendlu. Vanoda kudlisa varume vavo kana vakadzi vavo tinovaka rudo mukati mevanhu vakadaro. Buyanini silibambanise. Uyai tikubatanidzei. Tiri ipapo gogo pane nyaya yanetsa muZimbabwe, nyaya yemujolo kuti people vamheno zvizvi kuitika. Pane unonzi runyoka kana kuti rukawo rweya munoseta here kana maseta futi muona kuzosunungure because pane nyaya yekunetsa mudariro
ye anonzi Chennai akasheka kuairport panyaya yekuti akarara nemurume wemunhu mushure maizvozvo zvikabekfire. Saka pane n'anga yakaseta zvinhu izvozvo naiye wacho vari kungotsoropodzwa nevanhu vakasiyana siyana pasocial media nemumararamiro. Unozviita here? Uyabuza umfana uthi khona gogo ngingabuza indaba zomjolo ukuthi uyazikwanisa yini ukufaka urukhawu kulala bana abafuna ukukhiya abafazi babo kumbe namadoda abo, njengendaba ehluphayo kulezi insuku ekaChennai owathandana lomuntu wabefaka urunyoka wayehlula ukuthi ekhitshwe. Wena akusitsheli ukuthi ungafaka urukhawu uyakwanisa ukuzolukhipha yini? Ngiyabonga. Lokho ngingakuyenza, kodwa ngiyabe ngingakuyenza ukukubeka njalo ngibe sengikukhipha. Vari kuti hongu zvawataura ndinozvigona, inini ndikaisa munhu rukhawu kana tichinge tabata munhu tinokwanisa futi kuzvisunungura. Njalo sengunikeza njalo. Kuyabe kufuna wena wedwa muntu uzijole ukuthi gogo lapha ngibemfuna so. Zvekare tinenge tichiti iwewe munhu wacho waparirwa mhaka ndiwe unenge uchiuya uchitiudza kuti ndikukuda kuti muise mugozoregedza here kubvisa kana kuti ndoda kuti muise mugozobvisa. Kodwa mina ngilo mthetho wami othi wona ngikho kukubulala, ngikhona kukusiza abangabe sabahlupheke kanjalo. Azi nini ndine murayiro wangu wandinawo panyaya iyoyo wekuti handipo pakuuraya, ndiripo pakuvumbiridza vanenge vasangana nematambudziko akadaro. Abangabe sabafuna okokubulala hayi mina kimlo hayi awukho. Vanoda zvekuuraya gogo vanoti inini kwete ipapo handipo pakuuraya. Mina ngingaliyenzela so kwabangabe sabadinga lokho ukuthi ungabe sifuna leyo mithi ma ungumama ngiyakunikeza. Wena ungawudla libe selisiyalala lonke, lingahlangana laphana kuyabe sokuqeda ubaba amandla ma engabe sephandle. Ari kuti inini wangu mushonga ndinokupa iwewe wodya, kana wadya paunonorara nemunhu adyirwa mushonga unonopera simba zvekuti haubveri wasvika kumunhu waunenge uchida kurara naye. Njalo ngithi kubo baba bangabe sabafuna ukubamba kubo mama, ngilakho ukuthi ngunikeze wena baba udle njalo ube suzigcoba ngaphambili yakho. Ungalala lo nkosikazi wakho yena makungukuthi sesiyahlangana labanye uyabe sengena esikhathini kuyabe kungasayenzakali. Kune vana baba ndinoti kana ndikatora wangu mushonga ndikakupa unoshandisa, kana washandisa ndinopa umwe wokumwa neumwe wokuzvizora panhengo yako. Kana wazvizora panhengo yake, kana uya waari kuda mukadzi wake akanosangana neumwe munhu anongotanga kuyerera ropa zvobva zvatotadza. Alright, tiri ipapo nyaya yemujolo ndeipi yambiro yamunopawo vazukuru venyu kuti izvi zvakaipa hazvifanira kuitwa kana zvofanira kuita yambiro? Vati ingava yipi okungafuni kukuxwayisa kulabo abasemjolweni ukuthi lokhu yenzani lokhu lingayenzi, njengoduba esihlangane lalo lufana lolukaChennai lolu. Ngingathi mina abazukulu bami, ndingathini kwamuri vazukuru vangu okomjolo gogonyoni vanoti mjolo uyu ukubi kuhle, wakaipa zvikuru, wakanakawo nedzimwe nguva. Kuhle ngoba uyabe suzithabisa wena phezulu kwenyama yakho, nekuti unenge uchifunga kuti wazvinakidza panyama yako, kodwa kusasa kule ngcwaba lakho phansi. Asi ramangwana kune guva pasi. Yikho ngithi mina ma ulo muntu wakho mana laye. Ndosaka tichiti kazhinji kana une munhu wako ingovimba nemunhu wako womira nemunhu wako iyeyi. Ngoba phandle la kulabantu abasebenzisa okuningi njalo kuyakuchiyena. Nekuti vanhu vari kunze vakasiyana siyana vachishandisa zvakasiyana ende ivo vakasiyana zvekare. Njalo ngithi kwabadinga imithi engabe injengerunyoka leyi. Ndinoti kune vaya vada kutsvaga mishonga yerunyoka iyi Bangadingi imithi engela
ukuthi mabangabanjwa njalo bayenza ukuthi bayekelane. Musashandise mishonga yerunyoka inoita kuti kana mabatwa nerunyoka rwacho yozonzi haikwanisi kuroyonoka. Ngoba imithi leyi ingabe imningi kakhulu. Nokuti mishonga iyi yakawanda chaizvo. Njalo iyabisebenza okuchiyeneyo. Ende inoshanda zvakasiyana. Tinotenda kuone pamatsanangura ipapo. Ndofunga vatariri veSLAM TV nevamwe vamwe vane mibvunzo yakasiyana siyana vakudzidzisa zvavanga muchitsanangura. Vayabonga vazukuru vati haisi yabonga sesikhangelele ukuthi abeSLAM Media abalalela iSLAM Media sebesizwa ukuthi ugogonyoni uyenza ngokwani. Hayi lami ngiyabonga nje.